Baba, tinokumbira kuti mutaure zita renyu rizere. Tinokuchingamidzai pano paSlyMedia TV. Kwaziwai. Ini ndinonzi Portugal. Ndakazvarwa 1959 musi wa 1 January. Pamasembura ndokumusha kwangu, asi ndakazvarwa muBhindura General Hospital. Aiwa, tinotenda. Imi makasangana namadzibaba aPetros sei? Ini ndaive ndiri pandandiri ndokubva ndafonerwa nehanzvadzi yangu ari muBhindura yangu. Ane nyaya dzake dzaaitsvagawo nanhasi asati adzitaura. Ndokubva asvika kuna madzibaba kuKenani. Pane zvakaitika, iye ndiye anonyanya kuziva zvakawanda. Ndokubva andifonera rikanzi ungauye kuno here mangwana pane zvoda kuti umbonzwa pandandiri. Handina kuita nharo samazuva ese patinomboisana nharo. Ndobva ndatongomuka ndichienda. Ndobva tasvikosangana, anga aina amai. Ndobva tasvikosangana namadzibaba nevanhu vanga vari pasangano. Madzibaba vachingotaura pavakatanga kuti batsira, vachingotaura nyaya yandandafambira inini yandanzi ndiwe kuzonzwa. Ndakaibvuma nokuti ndandangenge ndanzwa mbichana. Nyaya vakatauriswa nemweya ndeyekuti chii? Zvakanzi izvo pane kamudhara chipo chekuti ingozi yakakandwa kumba kwedu kumhuri yedu isisu ichibviswa kune imwe mhuri yemunhu akaurayiwa, aiva mukwasha. Saka akaurayiwa nenzira isina kunaka, akavigwa zvisingazivikanwa, asi kumusha kwake kumadziva. Pamusha pake nhandipaziva, asi vanopaziva vanopaziva. Asi vanhu vakazviita izvi vakafa, asi kune vemumba macho variko. Zvese izvo ndinozvitenda nekuti ndozviziva, ndakazvinzwa chitaurwa pakaitwa dare racho 1994. Vanhu vakatoenda kuBhindura vachida kuenda kumadziva kunonoripa. Medu vakadzoswa nei munzira. Ndopandakaziva kuti hatina kusvika. Ndopandakapedzera kunzwa nyaya yacho. Asi pandakauya kuSowe kuKenani, ndakapera paseriro. Ndopandakasikonzwa urongwa. Ndakanzwa hana yangu, ndakatanga ndamboita sekutya, asi ndakanyatsosununguka nekuti ndakanyabva ndati nyaya iyi ndiyo ndoda kuti igadziriswe zvachose. Baba Petros vakanyatsopinda nemo mukati menyaya kusvikira nhasi. Zvandave ndichinzwa panguva yese yapfuura iye zvinezvi ndiri kuona kuti hakusina. Amai vangu vanga vaitoriwo nedambudziko randandinaro nekuti pamusoro pemba paita kunge pane zungu rehuku, pari kutemwa, pari kudini. Musi wandataura matauriro andiri kuita tiri kuSowe, amai vangu vanga varipo, nanhasi vachiripo kuBhindura. Ndikatoti kana amai vangu ava vanozviziva, vakapupura vakati vomba. Ndivo vakazopa kuti imwe nhoroondo yenyaya iri kuti kuvadza mumusha iyi. Saka ndiri kutenda madzibaba Petros nemweya, simba ravakapiwa naMwari, simba riri pavari. Ini ndakuti ndivo Mwari, nekuti havati ndakatumwa, vanenge vachiti ndini. Ende zvavari kuti ndini zvichirakidza nemazvo kuti ndini. Kwatakamboenda mumaseva akawanda-wanda, waibva komwe yakadai nematombo. Enda unoisa mvura, yaunodini, hapana chakafamba. Asi apapa hapana kana mwedzi. Tatova munhu mupenyu chaiye zvokuti zvese zviri kuitika ndikunyatsa. Panyaya yengozi yaikurwarisa here imimi? Handizvizive, asi pane zvaiitika. Ndasvika nekuti ndizvo. Zvakafanana nechii, mungangoti tinyorero? Nharo. Kana tikataura nyaya yemusha kana tikadidi, pane manzwiro andaita ndaitozviramba. Zvandina ndabvuma inini ndichisirambwa nevamwe, motozvibvuma. Nekuti ndaivakunda. Pamwe dzaziri njere dzakapinza here kana kuti kwanga kuri kudzonyongodza, handizvizivi. Pane nyaya mataura imwe yenyaya yepamusoro pemba, dzokororai panyaya iyo. Ndaiti ndikapinda mumba ndine mhuri, nguva yekurara manheru kana kuma8, chero nguva yatapinda kunonorara zuva radoko. Pamusoro pemba apa paita kunge pari kumarwa nehuku, pari kukandwa matombo. Zvimwe chetezvo zvaiitika kumba kwaamai. Imba dzedu dziri about 100 meters apart.
saka patakangopiwa tsananguro nababa Petros ndichizodzoka waiva uri musi wechina ndichidzokera Gumba kubva musiwo yandakuzvinzwa futi kusvika nanhasi zvichireva zvokuti ini yanga yapfungwa yangu manje vanhu ivo vaya vakauraya uyu munhu angozi uya vakakanda kumba kwedu pamwe aititi hokoyo ndiri pano kana kuti kudii amen asi kubva musi wandangopuhwa tsananguro nababa Petros hakusini makambopuhwa tsananguro here chete kapuhwa muteuro apa ndatsanangurirwa kuti ndozvazvakamira zvaka takatsanangurirwa tiri 5 vana vamai vamwe chete vateedzani mese muchitenderana tichitenderana tatakatoita laini kudai indini mukuru asi vanga vasina mbosvika mumusha menye here ava havapaziva hamuna kutipirana here namadzibaba Petros ndatanga kuvaona musi wandaenda ikoko sekutaura isho inini zvandiri kutauraka dai kuri kuti tiri panze apapo mushindi taurai mushemushe taitotanga kutonetsana nekuti ndechitokuudzai chokwadi chokwadi chendiri kutaura chi ndechekuona kwete chekunzwa ukaita zvekunzwa kana vateerera vanhu vataura vari kuseri kwako usingazivi kuti ndanani asi zvekuzvionera wega ndo zvaunozoti munhu ndinomuziva ndakamuona ndakavaona baba musi wandatanga kusvika pasowe ndatongodaidzwa nehanzvadzi yangu ndasingavazivi ini handina mati asi yezvinezvi nekuda kwemubatsirirwo wandiri kuitwa ndikati ndatopona kupfuura vanhu vese kana vari kufamba navo havachiri vapenya ndini mupenyu ngasimba zvekuti izvo vanhu vari kutsvaga pamwe vada vandochera churu ndakatosimba mushe handizizovasiya ndasingavazivi ndakuvaziva nekuti havazi Petros mwari